mutambo wematumba. Now, takambotsanangudza ndinofunga ndikaita biko randakakati celebration 2 years back. Richipa nhoroondo iri yekuti vakomana matumba iwaya aimboreve kusvika iwe nhasi kuti titi nhasi ngatipindewo mutambo wematumba. Zvakanga zvichireve. Now, muchazoona kuti mucherechedzo wakanga uripo unonzi dumba yakanga iri temporary chitumba. Now, kana tautaura nyaya yedumba, mudumba ndomunopinda munhu. Asi wazobva kuti mutambo wacho wakunzi mutambo wetabhenakeri. Mutabhenakeri kunopinda Mwari. Haleluya. Now, mukati madumba nyaya yavo vanhu ndeyekuti kuna vamwe vari kuramira pamatumba, kwauya vamwewo vari kupotsa nyaya yetabhenakeri. Nekuti Mwari paanotaura nyaya kuti kuda kuti muvake matumba, akati kuda kuti murangarire kwamakabva zvavakanga muchiita vaipinda matumba. Havaziva vakafamba mugwenga, vakanga vari vaya vazoberekwa vavambiri kwaJorodhani, vakudzwa nhoroondo kuti tino kuti baba vako matwaya vakafamba ndikavachengeta nepagungwa dzvuku, vakabira vakapinda nemudhesert vakafamba. Do you know? And as a result, sekunga uri mwana wamatwaya and mwana wandakasunungura kubva munyika yeJudha, chandakuda ndechekuti wechivakadumba. Haleluya. Now, mukati madumba munopinda vanhu, asi mukati metabhenakeri maipinda Mwari. Exodus chapter 40 yobva yatsanangudza. Nekuti Mwari haakutaurira kuna Mozisi anoti ndoda kuti uvake tabhenakeri akapama measurements ayo. Vari Mwari vari kupama measurements. Asi kana riri dumba iwewe ndiwo wazipama measurement. Kuti inini ndine mhuri dzangu tiri vana 4. Ndine vana 4. Ndezvezva kuti kadumba kangu kanokwana vana 4. Ipfungwa yemunhu kaiva. And kana patinotawedzerwa tableswa nguva inogore rinoya taane 5 vana, saka zvoreva kuti dumbo rinotoro chidinofu richikura, asi pfungwa yani yemunhu. Haleluya. Asi nyaya iri kumanje ndekuti tinoda kubatanidza kuti mupfungwa yemunhu nepfungwa yaMwari, nekuti Mwari havazombofa vakaita go down lower than he has already done by sending Jesus Christ. Nyaya yapa ndekuti munhu achikuda mukati mementality yechidumba kuti akwanise kutsvaga ugaro ipapanodzi mutabhenakeri yaMwari. Haleluya. Muchaziva kuti mutabhenakeri iyo yakati yapedza kuvakwa hanzi makapinzwa areka, ndoma yaigara imomo areka. Haleluya. Au kana takutaura nyaya yereka, takutaura mahwendefe emitemeneko, ndoma yakanga yakatsvetwa irimo, iyo areka yaitogodiwa nemafilistia. Ndoma munobva kuti vanonzi vakuyambuka gungwa river Jordan, vanonzi vakaitakura areka iyoyo, vanonzi vakangotsika chete maflatsi waya akaoma nekuranga areka nesimba rikobva mutamariri. Asi uri mudumba ungayambuki Jordan achigoni, unotofanirwa kunge wakatakura apa utori tabhenakeri yakakwana ende yakaokipaiwa naMwari, kwete yakaokipaiwa nepfungwa dzemunhu, yakaokipaiwa nenyaya dzemadzi dzayo, asi yakaokipaiwa naMwari. Haleluya. Ndokuti patinoyambuka river Jordan, aiwa mvura inodini panovhurika, hakuna chino chakashanda. Dzakanga dziri tsoka chete size 11 dzanasimbira, dzinomodzika zvadzo, mvura yamafasha momira, vana vese vodinavo voyambuka. Haleluya. Tabhenakeri muna Mwari vari kutaura varimo. Mudumba munongori nevanhu vari kutaura varimo. Now, zvakafambirana zvakadaro, but zvese zvakanga zviri temporary. Nekuti painozonzi yabiwa areka pamunozonzwa kunzi Dhavhidhi akatamba agara sango, mudzimai wake Mika akati iwe kutamba kwako kuda kuonererwa nesikana zviri kuchechi, zvingamboitwe nemunhu wamama. Iye akataura kuti kana yakatambira Mwari wangu ndinototamba ndikafara mafariro andinonzwa ndakakwana. Yakanga iri nyaya yareka yaakudzoka, voziva kuti Mwari pakati pedu vakurarama. Haleluya. Ndosaka muchizonzwa pana John chapter 1 anotaura kuti akanga aripo in the beginning, iye akanga aripo akazouya akararama pakati pevanhu, hanzi he tabernacled, akanga akuita indwelling, akurarama pakati pedu manje. Ndo panotransfer the shift of power kubva munyaya yeudumba kuna anoda hake, kuti kana uchida kuramba uri matumba ramba hako urimo, nenyaya yaLeviticus 20 ramba hako urimo, nekuti chibayiro chawaifanirwa kusenzesa uri mudumba imomo takatochipiwa Kristu Jesu. Kana neropa ravo riri kurarama mandiro ayo richiri kungonatsa ririko pamuchinjikwa, takatomupiwa Kristu Jesu. Haleluya. Ndosaka manzwa pakuenda kwaari kuita pamatumba kuti vanhu chavari
kuunganira if only they knew. Rega ndikudze panyaya yePentecost. Jesu panyaya yePassover. Jesu anoti uyu mwiri wangu chingwa changu chandoda chinge chingwa kwamuri iri ropa rangu richachawaini kwamuri asi musare muchiita zvinhu chidini. Asi kana yanyaya yemutambo wematumba, we are talking of takurangarira but with anticipation. Kuripo kuri kuendwa apa paPassover tikungorangarira zvaJesu, asi apa patakurangarira kwakadini manje kwakaenda ndopanouya nyaya yekuti vakomana kana takutaura nhau yemutambo wematumba une final destination yatinoenda. Hatisi kutaura kuti tikange tiri zvatiri, hatisi kutaura zvokuti tika maputuro akawanda, hatisi kutaura zvokuti tika matumbu makuru, asi yanyaya yekutaura kuti tikwanire kwakaenda Jesu. Hallelujah. Ndosaka kuchitaura kunzi idumba nekuti pane tarineka inouya isina kuvakwa nemaoko evanhu. Hallelujah. Whoever constructed it ndokwatakufanirwa kuti tise pfungwa dzedu kuti ndinokwana here pakuenda, or else kungangova kuungana tichiunganira matumba asisina license. Kana denge risitikanzura ichatiuya ichitsvaga mutero pauri because zvakapera it's outlawed. Hallelujah. It's outlawed as you as vachatomboiwa chizvitarisira kuti vanozwana mukati meguta redu is outlawed. That is what Jesus said kuti kudina. That's number 24. Yes. Mataura kuti musoro shoko ndiJesu ari pamutambo wematumba nditi. Akuvaudza matutoto kumunai kune kutonga nezvinoonekwa. Asi nezvisingadini nazvo. Napanyaya yekubvisa munhu pane chinoonekwa. Kuti atende ndosaka muchiona vazhinji vaipera nekutotema nyoro nekuti vanoda ropa kana rabuda zvinoonekwa ndokuti vangotenda kuti aizodini manje ndazoporeswa kana pasina chinoonekwa haagoni kutenda. Hallelujah. Ngatibhei kune zvinoonekwa. We live not by sight but by faith. Pane zvinoonekwa ngatitamei nekuti matende mabasa kuiona vazotaura vachiti kana ndisina dongo handisati ndakwanira Mwari. Kana usina dongo raunotaura kuti this was final then and this is final now, hauna Mwari wototo. Unyaudzana ifana patikavakana yes tinokuteerera hanzi tiri so loyal. Hazvina mboza the opportunity waiwana kana kuti hakuna uya so loyal. Musi unoda kusunga munoona chipostori chakafanana neshift. Munhu akauya muno makashaiwa shift mari hamundinzwi ngaangoriwana musi wanopiwa kaof kuuya panapa anotuka shift sekunge unoti uhedhenire kuri kushanda. Haleluya. Munyama iwe shift tikaishaiwa Mwari wedu hamutinzwi, asi taiwana musi watinongosunungurwa mubveni nekabhachi kenyazvimira weyamuparidza shift ino. Haleluya. Jesu ari pamutambo make ngatiregei kutonga nezvinoonekwa. Aiva kutoitaura nyaya yevanhu vakatoungana kana naiva vakazotomboziva who is this gentleman. Iye anazozviziva ari pakati pake kuti isakurayakwa inotakuna numbers kuti makwai aya mukaatarisa anzi airamba the number yairamba ichidhikirisa kureva kuti muchinda werugare anova the almighty sacrifice apadhuze kuuya. Hallelujah. Pakati pavo asiva havazi who this man is. Gentleman imberimbiri havazi kuziva ndoparutaura kuti vakomanaka nofunga pane vakanga vachirumbidza zvinoonekwa chaizvozoona here yatambuka namuprista chakudeno akati Jesu ndakumana zvinoonekwa musadini. Iye mukusaoneka kwake haana kugona kutomboonekwa. Iye kutaura kuti ndiri pakapinamana zvinoonekwa aiwa muivo vatongori spiritually blind havangamuone kuti who is this gentleman. Hallelujah. Nayo pasasitinza yes. Naizvozvo vakatsvaka kumubata asi kwakanga kusina munhu wakaisa ruoko kwaari. Mira ipapo navo vamuvhava patabhenekeri yatitaura nezvayo kana Mwari vachinge vazotendera zvino hanzi nyaya yekubata Jesu inyaya yenguva inokwaniswa. Haugona kuti ubatwe namuroyi vasina kugwana. Haleluya. Aiwa aripo hanzi vakatsvaga asi nguva yake yakanga isina kukwaniswa. Haleluya. Basa handitsingwe kana nguva yangu yekubuda risati yakwaniswa. Handitipotwe kana nguva yangu isati yakwaniswa. Enda anotokwanisa wacho yewanoda kuita ukama naye nhasi. Wakuti nyangwa kubheringa kune kamwe kapabhu kanonzi
come tomorrow for a free beer. Hallelujah.